Greetings, ndangoti ndishare nemi nyaya yemavambo. The character we need kana chitanga chino. The dangers we might have pakupedzisira if we are not sure of what we are doing. Hazvireva kuti Mwari vanenge vasina kutiropafadza ba. Mwari varipo kutiropafadza. Ndine muenzaniso wemba yaDhani. Genesis chapter 49 verse ya 16. Tinosangana na Jacob achiropafadza mwanakomana wake Dhani. Hapana pamwe patinomunzwa. Tinoenda pa chapter 18 ya Judges. Vatongi, Judges chapter 18. VaDhani vanotorera Mika vamwari wavo. Havachanamati Mwari watateguru Abraham, Isaac and Jacob. Vakunamata vamwe vamwari. Fast forward to Revelations chapter 7. Tikatanga from verse 5 kusvika pa verse 8. Muchaona kuti imba yemwana wesekomana waJacob akaropafadzwa, who was blessed pa chapter 49 ya Genesis, is there except Dhani. Now, nyangu ndeyekuti mndikane. At times it's not how you start. There's nothing wrong in us starting something. So kupemberera zvinogore zvaratanga, vamwe vachitatanga mabasa, vamwe vachitatanga marriage, vamwe vachitatanga mapedzisiro aunoita. That's the most important thing. The way you run the race, it's not how you start, possibly. It is how you finish. Imba yaDhani pa chapter 7 ya Revelation, it's not there. It's no more. Kudelete kudzima. Mundikani. Ndinoziva zviripo Mwari zvavakakupa zvakawandisa muupenyu hwako zvaunogona kunge uchishandisa kutenda Mwari nazvo throughout the journey. But ukasamira mushoko raMwari, ukasamira mukutendeka, ukasamira muzvokwadi, ukasamira mumweya, unoita waDhani wekuti vamwe vachiverengwa mazita pa chapter 7 ya Revelations. Vese mazita avo aripo, asi imba yaDhani haipo. Varipo vakazoimba voti Rakanyorwa rikadzimwa. You may be that statistic. Sure makatanga zvakanaka marriage yenyu mufunge, but mapedzisiro aya, how did you finish it? Takatanga mabasa zvakanaka, how did we finish it? Wakatanga kunamata zvakanaka, Paul obva kuti kuGalatia makatanga muchimhanya, ndiani akati mufamba? Makambotanga mumweya, ndiani akati muchienda mukati menyama? Magumo ako matters quite a lot. Ndo anoita kuti zita rako rinyorwe mubhuku yeupenyu. Muchinzwa Jesu achitaura mubhuku yaMatthew kuti hanzi ndinoti kwauri, welcome my faithful servant. Wakabata zvakandifadza, gara kurudyi rwababa vangu. Ndaikumbirisa. Watch your steps. Matangira waita rwendo urwu ndo mapedzera uchaita zviri nani to finish it on a higher level than you were, from glory to glory. We are heading towards the finishing line. Bata nesimba. Bata nesimba. Usatsauke kurudyi kana kuruboshwe. Usashushikane pamoyo. Machallenges eupenyu ngarege kutora tariro yako, ngarege kutora tariro yako. Manya mujawo nokutenda. Manya mujawo uyu nokutenda kuti Mwari variko. Jehovha Mwari vanewe. Zita rako rinyorwe, kwete kuzoshayikwa. Uitirwe zvakanaka. Thank you.